yarembera zvino yoda kuparara, yaiyevedza semaruva zvino angova marara. Mukuru wangu, nyika iyi yazobvuma kuparara. Segudza remutirongo yokachidza indadzoruma baravara, uye uone zvayava. Majaya achaziva pane chivuno, mabhuruka vorembedza sevakategera kuchaya. Hanzi zvirwere zvakavinga vanhu, tisu vanhu vacho, saka chero nzenza havacharegera kukecha. Chavanoda kunakirwa ivo havadi vanhu, ndiko saka vachidzivirira nhumbu kudarika zvirwere. Havamashotesi mapepa emahara ekuitisa upombwe, asi kuti vana vadzidze mashoma. Hanzi ndoda yazibonela rume rine bepepero rebesa muromo kudadavira kutsoda rimwe rume. Vakuru vemakereke voti hameni iyoyo moto ngausadzima. Zuro Thomas wakadochata naRobert. Magwaro omuchato wakatoiswa bharabhazho imvumirano nabishop. Nyika yava mamvemve vakomana weyemuone. Baba Hezi voti after knock pasaloni parukuru kwamai Hezi, naivo vanoda kuru kwavo. Mangwanani vambonetsana pane akabira umwe mhete. Mukadzi nemurume zofanana zvongosiyaniswa nechimbuzi chavanopinda parenge. Nyika iya uyaone zvayave. Zvokwadi vakafa havana chavakavona. Dai vakararama nguva ino yomujolo, dai vakafa kare. China makore 10 chisikana chotozvimba musoro neheartbreak. Mukomana wangu wandirwadzisa vakomana. Umandaro wakungopiwa chiro agoona kutenga pizza. Mombe yerumanda ichatorwa nezvayo paroora. Mandara dzangova mvandara kupinda muwanano. Hanzi chiro hana dzaroverana. Matters of the heart. Nyika iya uya uone zvayava. Nyika iya yorunako yopidiguka. Kwave nezvinobata zvavanoti dombo kana guka. We are now living in a nation where no under 18 is equal to no under 13. There is an equal sign between 6 and 9. Nyika iya uya uone zvayava. Hazvichatyisa mwanasikana kupinda mumba nguva dzaada. Vana mai votojaira kuti baba kusvika pamba nguva dzapfumbamwe vambodarika nekuzvemaoko. Vana baba voda mwana mazita good morning John. Hanzi chirungu dzedu tsika tsve namanama neunhu hwekunze. Zvinonyadzisa hazvichanyadzisa chiro zvataurwa nechirungu paruzhinji. Nyika iya uya uone zvayava. Vakaenda makasiya here kwava nevakadzi vasingadi kuroorwa asi vachida kuita vana. Kare mai vati vachai vemapoto, asi iko zvino zvovanzwa nechichena, zvovanzwa nechirungu. Hanzi masingle mothers. Madzimai haachadi kuyamwisa, hanzi mazamu anozoita nyoka. Vana vorarama nemikaka yemugaba senherera. Vana baba voita upombwe vachizviti mablesa. Zvisina kunaka pakuita zvakunatswa nemazita. Nyika iya yaparara. Nyika iya yaparara. Nyandoro weAfrica achangobva mukusvika. Thank you so much.